Ndini. Nataka kusema. I'm sorry changani. Inini ndakapiwa munda imai. Ndayo ndikarema kwemakore makumi matatu. Saka mai vangu vakashaya musi wa 10 October 2021. Ipapo kushaya uko akaita vakandosimuka mhiko yekuti vana vehanzvadzi munda uyo ndakapiwa wakuti haufaniri kurima pane kuti vakarohwa handi vako ibva muchidimbu nemutindizvo. Ini ndawe ndakamira ini kusanya ngoma. Kana mwenye mwana anato. Awa ndisekuru mwana yanzvadzi yangu. Avo vana vangu vaiya. Yatangu wapande. Wapande kimbo pande kwa kwa. Mati. Wapande kundidzokerere. Ndakapiwa munda ndimai akandibereka. Anova ndiyo ndakagara naye. Saka ndakaurima kwemakore makumi matatu. Mai vakazoshaya gore rapera 2024 musi wa 10 October. Zvadaro mumashure macho wakomana vana vehanzvadzi wanga watotonditorera munda wacho wandakapiwa nani namai. Ini ndaigara namai kumba kwangu. Ezo muripi Ndiri pamba pangu. Ambapo ni pamweli amachi. Muarea macho. Ndiri mukumasi kumunda aita kumaninda dzimba dziri saka tinotobva kumba tichienda kumaninda. Kune nzvimbo inogariwa nenzvimbo yekumaninda. Saka tese apa pana anogara mumundaba. Tine kwatinogara asi tichinorima kupi kumunda. Haisi pamba. I'm sorry. Ndide kubatsira panyaya iyi. Nyaya iyi ndingakuti yakauya mudare medu yakatanga kuuya awa sikuru wacho wari waripotera kuti waruramba nemunda. Sikuru wanogara kwako kunyamaropa. Babao ndiye anga ari muridzi akatama 1969. Babao ika. Murozi 1969. 63. Right, wadzi kanyamaropa. Right, nyaya yakazouya ndeye kuti vari kuripotera apa. Vari kuti munda ndewe isusu vana magoshi. Wakatotama. Watotama wasisi kutomboga. Saka ndokubva isusu sedare takaona kuti hazviiti kuti wadzoke kubva kunyamaropa wachiuya kunotora munda weapa. Takapa judgment dzekuti munda ndewe apa. Murozvibata. Right. Ava zvokugara kwakati uyu nditete wake uyu. Baba uyu naava muri muhwai. Tete ava vanogara kuvhireji raZiko. Munozvibata. Ndoko kwavane musha waikoko. Ava vanogara muvhireji raSereko. Kunova ndiko kune minda iyo. Kune minda iyi ava. Munozvibata. Ava vanogara kuvhireji raSereko. Ava vanogara kuvhireji raZiko. Saka nhau iripo ndekuti tete waipiwa munda namai wangu. Munozvibata. Panova munda ipapo pacho. Saka wauya kudare tete ava takawati isusu minda iyi ndeye kwamabvudzi ava. Zvatinoita isusu takuti mukwanise kuwana ndima yamunorima imi muchikurarama. But kana mazofa minda inodzoka kupi kumaoko eava. Munozvibata. Tikaita judgment ravo tokoti takaita muna nhinge musi wa 20/09/2025. Munozvibata. Tagara tikazoti aiwa tikazouya tichikuratidza mugari kuti tone mapikicha acho padai totora pamunda pacho. Tikatosiya tavati munoita straight ndima imi murimo kuzasi. Anga atovaka imba yaava kunitoine imba ye2 rooms yakasaka yatori kumunda ikoko. Right. Wakaendana nazvo magwere anga akadai. Tikavati aiwa ndozvayatomisa kupai mugano mushe magwere kana mabvisa chibage. Tikawirirana.
Munozvibata. Tagara takazonzwawo wakuchifona kuti tirikuona mupurisa wepahatari panapa aya kutisunga reason saunyama wakandifonera ndikati isu tinogara takataurira vanhu kuti hamutongwi kwahata munotongwa kwachief yani chief saunyama uyu takamurambidza kuenda kwahata tikati haukwanisi kuenda kwaani pachief hata tozonzwa vai tagara patakazofona takuti taakuda kuzouya koisa chii mugano uya zvakanaka sinziwa magwere akabva ndopatakazonzwa kunzi nyaya yako ani yaunzwa kuno kwamambo avari kukera moti munanjeva ndo mamiri akaita nyaya awa neawa handiti hama nehama wade ukama awa ibva wasiwa pai pamunda wamai ndizvo avari kerubhuku munda utori munzvimbo utori munda uri mubhuku raserekwa nditi avanogara kwaziko waiuya vachirima mai wavo varipo kaposheni kavo munozvibata mai wavo aripo vachibva kubhuku kwavo vachiuya kourima munozvibata saka pawakatanga kunetsana unotaura sekuru ndowamba kuti munda ndewedu isusu ndewo baba wedu wakatanga uchienda nyamaropa watati aiwo munda ndewekwamabvudza munozvibata saka patakatonge tiri kuvagadzisa mai vakamboenda kuri kumajestic court wakasvika ukachirirweswa bheki kunzi dzokai tovatanga pajajimende wakasaina wakaita zvese time zori wasumisa vanhu kwahata kuda reason saunyama totozva reason ari panapa ndikati reason hautori vanhu kuenda ikoko wabvunzei ndakatomufonera reason aripo ndikati reason hautorimo vanhu kwamambo saunyama kuutonga uku hausi kuvatora ndipo pawakazonda taakuda kuya kuisa mugano wedu kuti musiye mugano wese vana vacho vazukuru vanga uri pati avazi kuti katovaudza kuti imini hamuna kodzero yenhaka yani mune nhaka kumba kwenyu tete awa wari kurima nekuti ndimhai wavo vanga achirimo kuti papi tavapa kuti asi kana wazorara vasipi munda ndeve wakaenderana nazvo patakazobva kuti nyaya yauya pamambo kudota pamusoro mambo nedare rese nevanhu vese vari munhu nyaya yekuti vanhu ichokwadi nyaya yedu payakanyanya kunetsa pakafa mbuya panofa munhu pakukowa mbatya paya paya ndo pano hapata vanhau dzechi dzenhaka saka ona sekuru magosha ndiko kwakaberekwa mbuya wedu isusu wabva watangoti tapedza zvese zvekukowa taona minda yedu yatakasosiya 63 endei kumaminda izvozvizvi musambodini ba ngatitomhanye tiende kumunda so asina nguva ungoshambotendera ndakataiwa kumunda atiendi nekuti makasota ma63 ndiri muna mutoro wangu sabhuku anofanira kuziva ndo zvamaudini makuita ngekuti kubva pakasofa wana baba wangu vari wapenyu wana mhai ndo vanga kunotera minda yakasonga wasiya wapiwa yengo inini bva ndangokondera bva pandakasorova ini ndakarovawo muna 2001 ndo pandakarova 7 January kubva ipapo ndakamboita take over mitero yangu chikobva ndakasabhuku kusvika pabasi saka sabhuku anofanira kuziva kuti imi madzokera wanaseke magosha inini madzokera maodanai zvipamutemo saka ndazvichibvira manje hambai sabhuku audini auziwe kuti tingoutema tiri kumunda kunzi hambai kwayada kumutorera mindaba tinoti musaine musorende mutipe mari tikati ano ngatiende kwasabhuku wandoramwira paya paya pamari takasabhuku kuti tingotorera tega tega edo zvasabasa sabhuku vakati uba sabhuku anofanira kuziva kuti wanhu waya waya wanga uzi wakaenda wari mutana wangoramba saka ndo pakabva netsa nyaya iyi ndiwo wakabva waendesa nyaya yakwani kwachanganisa nyamaropa vatatapiya masamanzi patangoenda patangotsanangura nyaya yedu mamiri yakangoitawo yangotongwa sematongero yakangoitwa then tabva ipapo manje ndifunga nyaya yataurwa kuti tete kumunda tete ihanzvadzi yababa zvokuti tiri koko kakatobuda masoko asingatauriki kuti kana mufoni mangu maodhi yacho ndinawo ndakada wabudisa ko katola kusabudisa ko wana se watakotodhikira kuti kuti pamunda tete ndokuti handi tete wenyumba akaita zvekuhuriwa nambuya wenyinini akahuriwa handi sedunya akambereka ba sedunya akauya newana watatu baba wako maishitewo neumwe mukoma baba mukuru wa baba uyu musamboerengebo mwana wedu saka tingomuda kuti timupe munda ngokuti mahamutidiba ndikatoti siri mungoni chamunondoendera chii mukadzi wangu inini mukunda samuna kuti ndisvike pakuzorora akapemberera mushameni makati mukadzi wako afanira kuenda kwava musungi kuwirana vamupembera nhasi kufa kaita mbuya zvava zvachinja chirudziro iyo vaindobva yakadaro patapezana nyaya yedu wokamagosha bva wabudiswa mudaro bva wasvika pakubudiswa kunzi hamuchina chekira neminda isusu 2018 ndakapiwa takadaidzwa kukoti kunyanga ndapiwa inopiwa ndakapiwa inozisika episode yatakaisiwa nditete kuti ndina episode ya 2018 2025 gore rapera nyaya yeminda yakangotanga iyi ndo paunozwa ukamhanya kuti kuendepi uko kunyanga uko
Ndikana sabhurusi watombodaidza wacho wanzi wakachokoto kwa mkwasha kunzi wakachokoto. Wakadaidza wanzi uye kudai. Wakatoramba yodari kwedu isusu. Wamanya kuenda nyanga tozita kutodia nyanga kupi. Kudai. Taenda kudari mukoti muya. Wakati nyenyi inofana kutongwa uko kuna na changamwe. Kuno kwatigo ndikutonga bani yedu. Ndio wanoziya nyaya yenda. Inofana kudzokera. Chakangobva claim akashanduda kubva kana zizvo. Toda episode kuti yechipiri. Patapia episode yechi2. Saka isusu tazosara topata katarwadziwa. Saka tete wakadai so. Chikonzero chacho ngecheishi tipane episode, shuwa episode vanhu vamwe chete. Kuti kana umba yawo wacho akuti tonga umba yawo ndisu kuti zonasika kana chanetsa. Ndiso nasi vanotokaunga kunzi ndio nasi vanona zvemumba umo. Saka katapi episode zvoti atisina hedu bachi atisina kukama. Kana zviri isusu takwenda nyaya yedu takuendesa kwasa nyamano pakudai. Tikaendesa nyaya yedu isusu nyaya yedu tauti atete kuti tiwabude mumunda medu ngekuti still tapia episode. Episode yacho kuti aende pamunda wake wakapiwa wacho ari kufana mumunda mani medu. Saka zvino kuvhiringana kwacho kuzitonesa ngekuti ane bhuku rake yakarwa kudhara. Isusu tiri kugara kubhuku rekwedu. Zvingozoita mushere ngekuti muna ngakadai sokutotsvagira mhosva already. Titenge utokonyana yedu tatikumbira dai zvadaro kuti sezvo episode iri pakati taisa episode yekutanga so taisa yechipiri. Handifuti ngoita kuipa pakukama pekuti ndingete episode tinosoya tese padambudzo ndife tingodiwa. Saka amene kuti pangoitwa sei ndio balansa nyaya yedu kudari papa. Yatongwa nyaya yatongwa. Paizoti wapese nyaya mugano kuti imi mitete munofanira ngemirima wakati tonga kuzaso kuti imi amfani watorera munda chose patete. Tete sezvo akanga apiwa kaportion yaanoseenzesa kunge mai wake ako. Musi yakashandisa yake. Kana akashandisa musi wanomukasipo ba. Ukamabvudza. Munhu amatora munda wenyu ngekuti munda ungatoinwa usukuruba ndimezopanza asi kuna tete during presence yake ungari mpenyu anofanira ngachishandisa. Saka tatangomira bazi tawe kumugano wako. Ndio kunyaya paya yangodini. Ndio yakuno. Ndofunga tiri kwedza ngondo muchidimbu. Alright. Pamusoro yechangambwe pamusoro ine ndini sekuru akafa mai weyu nditete wangu hanzvadzi yababa. Saka ndaingoti apo neapo ndienda komumaira kutrombo. Ndaenda ikoko kuna baba munini wangu namabhande neni tiri vatatu. Avo vairi vatadza vakubudirira kuuya kungu kune nhamo yakaitika. Saka ine ndakaona muzukuru waitaura kuti nyaya ndizvo yakaita. Ndikati haiwa haine tsiba. Bhuku ndinaro iro ndakabvara kutozi tete wacho nyora achiri mupenyu. Iye tete wacho mai weyu. Bhuku iro akanyora ngeri. Tazirozosara zvinetsa ndausiya ndadari. Ndiro bhuku iro akanyora. Bhuku rakanyorwa riri kuti anyorwa musi wa9/12/2015 nhaka yatete Mavhudza Patricia. Gadheni nemunda wangu munopa mai Kajokoto Kalista. Mwana wangu akandichengeta. Saka ndamupa nhaka yangu. Akandichengeta kwemakore masere. Kana ndafa ndinochengeterwa pamai Kajokoto. Musazondidzikise kushort line. Ndapota hangu. Elias Magasho. Elias Magasho. Nditete hanzvadzi yababa. Wakarohwa kuti Wakajokoto kubhuku rekwaziko isusu tiri kwasere. wakarohwa. Wani munda yariko. Nemagadheni atoripo. Right, pane pandoda kubvunza. Ava teta nditete hanzvadzi yababa. Handiti. Zvinoita here kuti muri apa muri muzukuru muri shigwa baba nditete wenyu handiti. Muri ukana pfuma yekumberi. Ameno pato saka. Aiwa. So tanzwisisa nyaya yewanhu. Statement yataura maindi waka.
Saka tiri kuti manje inini pashona tikati kuta munda ngewe. Yes. Handizve munda ngewe inini. Iwe ndi baba uyu, tati ndi baba uyu. Kwamuri ndi ndi baba uyu. Handizve? Munda ngewe inini. Tisafudze zvinhu zvakataurwa nemufi. Asi panepo zvichapera zvekuti munda uchadzoka futi kwamuri. Uchasvika kumagumo uchidzoka futi kwamuri. Kazvisa Nitaanza kuti avakatsotama kuenda kune makore vakapuwa tsamba yepepa raverenga kuya kuti ndivakapuwa tisekuru dii Nditete. vakakupai asi vakarohwa mushame ava ka tetose karohwa mushame ava Akaronga pamapuwa. isekuru vavo ava chirohwa kwavo Angori padhuze nepadhuze. ini baba nyakafa ndizvozvo aibasiya mukadzi ari pauma mai ndizvozvo ari kusiya pauma saka mai wenyimi ndaifana kunyora uyu kuti kandafa munda wejoani munda wacharongwa natetera akarohwa ari kuri rimwe bhuku ini ndakatama inini ndi mwana wekachiro mune kwakatera ndakatama ndikasiya minda yangu nechii ndichadzoka here kuenda kuti ndikuda minda ndimozopa munda nhingi kana kuti ndi minda yangu ndakatama inini endinoziva kuti minda aka haifaniri kuti kana ndatama inini ndotora munda wacho ndoti ndatama inini handisi ndagwera vanhu ndosvika ndapa munda una sabhuku sabhuku munda wako uyu ndakuita sei ndakuenda sabhuku achazva zvekuita chii nemunda wake achasaga vanhu vanenge vachida minda munda wako uyu apa wasina munhu vai ndinopa inini ndatama kubva kwakatere ndodzoka kuti kunoku kuti handii ndemende ndonyora zvekuti munda unopa nhingi munda pamutemo nde Tete angasina kutama. tete ataura tete ataura uyambutaura. taura pamusoro ishangano avo vatoni munda vavo manzwa dare ruti mama vasekuru vanhu vaifanira kugowa vatoni munda vavo wavakapiwa asi apa munda wavo vari kutora wauda kutora ndiwo akapiwa mari asi iwo vatoni munda wavo wavari kurima usiriwo munda uyu kutaudza vavo munda uyu wakapiwa mari ivo vacho vatoni munda wavo wakatofenzwa wavari kutorima asi wada kutorera mhai munda waakapiwa namhai wake vamuri kunzwa wakanyorwa bhuku wamunda wakapiwa mhai kwete munda kuti ivo havana munda vatori neminda yavo yavari kutoshandisa asi nhau iri apa ndekuti kufa kwaita mbuya wada kutora munda wakapiwa mhai asi baba wavo vatori nemunda wavo wavari kutoshandisa vari Aiwa, isi tiri kuona kuti zvinhu zvakaitwa apa zvakarongwa nemufi handiti hatisi kuda chirwere chinozonetsaba saka mazondataura kuti nini munda uyu hungu ngewatete uyu tiri kutoverenga nhasi kuna tete bati munda uyu manjo ngewe uyu hati mwana shonanditaura ngewe uyu handeti tete acharara asipoba hautori nemuzukuru bamunda iwo ngekuti ndakapiwa chii nhaka ndopa mwana wangu hakuna zvakadaro izvo. Taura hii. nyaya iripo kutaura kamaita ndikuwirirana nyaya iripo ngeyekuti patakaenda kudare taakuti tete atinyoresera pisoda yechipiri handitika ukaurimawo mumunda medu handitika isusu takatarwadziwa kuti asi muzapane pisoda ka ndipo utsvagena nyaya ungoita munhu mistake unabva manyambeni oripota tikati hazvisaitiba kuti zviite zvidaro saka nhau iripo ngeyekuti munda wanga akapeya mbuya kunzi arime makondi wacho akawanda ndinyazotaura chokwadi makondi pakutaura kana dai ridare riri pepa rejudgment riri kuti ndakapeya makondi amairi handii mapanzwa pakanzi ndakapeya makondi amangani 2 pamakondi wa2 ipo pane makondi wa5 amene pari kunzwisika here mamiro zvakaita ese amwe acho yamanje ndiyo wakuramba nawo saka nguva patine nyaya yedu pairi umwe kwese uko patakatonga dare rashangamene pakataura dare rashangamene patakataura hatina urirambira bavo zvarakatitonga watitonga kuti tese zvakangapia pekuri mafani mutorera pake takasiya pakadini pakadaro but imwe yacho iyi wazukuru wao ndiwotori mamiri saka munhu wakutsigira awa ndiwotori iye akutotaura kuti ndiye akati wakaumba yake mumunda machino ndotaka kusimuka tikati ona muzuva wati wakaneumba munda zvichirizvo here manje zvakutoitika zvacho muri kuona
tikamba takanyara zvidini hazviiti paiwa hatina kuramba baba kuti wamborime sezvo takapewa mutongo wekuti tete anorima pachirungu vangoti during her presence achiri mupenyu anodini anorima asi nhaka inodzova kwamuri wana mabvuza isaka tazvigamuchira tangomira kuti waive tipe muganho chete taingokonde yake nekudini nekurima arifunga. I'm sorry. Muri kuona nyaya iyi mamiro yakaita tichisvika awa zvokuti takavabudisa mugiraundi tiri kuti inini tete awa takambova pamukana tiri kuti tete kana tiri kuti nhasi mafa uyu ndiye ababa munozvibata saka ini muchidzoka ikumba munotaurirani tichifungidzira kuti wapamwana wachasvika wachidii wachiwirana zvawaita wezi vazukuru takati imi muri vazukuru hamufaniri kunge muri kana nhaka yawanani yawana sekuru bai munozvibata. Saka chakundinetsa nhasi ndechekuti kana sekuru ava vari kuti vangawane tsamba yavabudisa inhasi yekuti tete akasiya nyora waizosungisa ava sei kuti tikuda munda iwo munda wakarozva kuti tete wakasiya kuti ndeye uwa waizosungisirei ava iwo waizva kuti munda ndevani wakapiwa handi kunozvibata mbomere bicha ndavula kuna sekuru sekuru akanyora wiri ndiri hanza dzenyu tete wenyu ndiye tiripo titoripo newamwanguva iliwasara asi munoziva here sekuru imini kuti munda ngewe nokuti nyaya izvayakaita wana baba kuti isusu zvinhu zvizodarezvi maiwe uyu ndiye akasiyirwa mita ndisamagosha kuzi tete ndisare nemimba yangu ndiromboenda kubasa ndichadzoka isu batazoona tete wewe abva ashaika kudaro tauda kuti tigadzirise zvinhu ona sekuru ndiwo wangotonga tauda kugadzirisa kuti zvakamira zvakati naka vakomana vakabva utanga wabva zvatanga unzwisisi saka uyu akatoti ndiro pepa iro maona rakanyorwa inini ndinoda kumbotaurawo hangu pamusoro chepisi order iri kutaurwa. Munda iyoyo ndanoda kutotorerwa mhai kuzonyoresa akaona munda uri kunetsa wana sekuru wakayo waimbogadzirisa munda iyoyo ndanoda kutotorerwa mhai achiri mupenyu but anga akura asisagoni chinhu kana kufamba ndipo ndakabva ndaenda kupisi order inini yekuti ndirege kutorerwa munda ndiyo yekutanga inonzi 2015 2018 zvadaro tagara ini ndakuchengetwa ngepisi order here tagara pashaya mhai izvo manzwa kunzi takawadaidza kwasabhuku washiramba inini newana wangu tisu takachengeta mhai wangu kwemakore akawanda ndandoda kutonerwa inini nemhuri yangu wana sekuru wanga warikwa ndandoda kutorohwa inini bhokisi riri mumba saka patakazodaidzwa kunzi uyai kwasabhuku sereko sabhuku sereko anga aripo panhamo apa hana kukwanisa kuti muri kudaro ngeiba pakazosimukawo vamwe vanhu vasiri sabhuku kuti zvomuri kuita hazvidini hazviitwiba ndokuzopera kwemhepo iya saka isusu takaramba takati sabhuku uyu akatadza kutinunudza panhamo nhasi uno ari kutidaidza isusu tingodini futi tingoonerwa ndipo apo ndakabva ndadzokera futi kupisi order kuti ndandiri korinyiwa iyoyo yacho kuti inini zvondakurohwa mhai yangu afa ndine marwadzo ekuti ndafirwa ndimhai but ndakuda kunerwa newana wangu hosva yacho iyo toda kunererwa ngeinganyi kubva kuti pisi order yacho yakatoexpire yakuda kurinyiwa itsva saka itori 1 kwakuri kurinyiwa. Inini upenyu hwangu hwanorarama inini kutombo kana dai kusvika kubvunza vanhu vese kuti anonzi taurai mabvunza munomuziva here handisi violent handiri kunowanwa kwasabhuku seiko ndiri mupurisa ndakanditoi panhamo ina handiri inowanwa zvekuti kwai kuti akadaurwa kana panhamo panorwiwa here mukada kutarisa ndinorwiwepo panhamo chinorwiwa chii aiwa miandipedza nyaya iripo sekuru uyu ndiye andiparadzanisa natete uyu aiwa mianditaura hangu papachokwani ndotaura nemafix handinawo nyaya iyi kubva payapindira pese sekuru uyu ndiye akonzeresa kuti tiparadzane paukanga warongotora minda wana sekuru vazvaramba kuita ndiyo oramba ichoka tete oramba ifurira tete kuti ita zvakati isusu munoziva kuti gowa rambuya wedu isusu rakasvika panguva yekuwapa gore rapera ini neana kuvatengava wakatenga dombo avo tisingaziva isusu tiripo waridzi isusu waruma mbuya mabvuza isusu pachedu ndimbuya asi atori mukadzi wedu handizoba wakawaka dombo wakatenga dombo ravo kwamutare zvisina kana maererano nesu but ikatosvika panguva yekutoni kana sabhusi vakati marudzi akuntaurira mukatenga dombo muda wakagowa nhasi mabvudzi asina ndisuma bambo saka ndisuma nyaradzo chete panapa takaita sabhuku tine nyaradzo iwo enda kwasabhuku serikoke sei toda kusatisane dombo tautanga kuti ushambisika kuti
aya maro dzakaindi zvinhu zvavo zvese vanongoita wega isu kubva pakafambuya wabva kuti teta pakati ndipo ndakubvunza tisekuru muruziva here kuti ava vanogona kutora munda iwoyo. Sekuru havana kundipindura. Pamusoro idare mukaziva kuti munda handituminda tuya utumbo unondoti tuminda miunda kwawo imwe yacho vari kutorendesa uiti vana wake ngavarege kusvika wabatsira zvinobuda vari kutorendesa. Pamusoro idare ndaida kubvunza kuti peace order iyi izvozvo yakarenyuwa ndizvo nditodai Handoti chiriwo here ndiwana protection wapi peace baba uka. iri kuti iri kunangana nechii Isoda yakati havafaniri kupinda kuuya kuno vachishungurudzana nemunda. pane pamwe patinenge tiri kujambira ipapo Sorry nditaura. Vari kuti hava havasi violent. Asi ini ndine nguva yandakazotofonera wari wamukomana ari mumunda make munda imoofuri munhu akarohwa akatenda kuchipatara naiwo vana security. Ndo zvakazoita kuti mama aende kunovapa peace order. Saka ndonzwa nguva kuti havasi violent. Pamusoro nekubatsirika. Munoona peace order mukona yakapiwa namajesty. Dare ramajesty riyari riri pamusoro pedare rino sanizve. Saka nhasi uno maure amaita nekuziva kuti mune peace order kuda kutigezera izvo kuti tizoziva kuti akashora dare rani munhu unoda kuti mukuzise ramajesty. Saka dare rinokwanisa kutsikinura nyaya iyi idare repamusoro memakuenda kudare repahigh court riri pamusoro peramajestri zvekuti zvinhu zvatinotaura tichiopoza izvi nekuda kwepeace order ruling isusu tinosvika tichishoriwa nekuti riri pamusoro pedu zvafanana nasabhuku nachangamire mukuru ndiani unoteerera zvataurwa nani nachangamire. Saka maona vanhu zvepeace order zviri pamusoro pane dare rine zvichireva kuti isusu tinototedzera zvepeace order zvichireva kuti mukana musingagutsikane nezvepeace order munenge makuenda kuhigh court. Ameno mukana makanzwisisa pese pamapeace order takapanzwisisa asi nhau dzekuti madzimambo wane kutonga kwakaita nana majesty kana kuti mapeace order mukona manje vari kuti batata papa vakanzi material terms. Material terms vakanzi material ushwa wedu watina ulipo ipo kare kunyange wedu ndoda ndataura paya pandataura ndikati munozwa mukomo chiwano nechirungu zvakasiyana. Chirungu chinosapota chichidzvinyirira chiwano asi chiwano kana chaakuzouya zvakafanana nini mai vangu wakafa muna February ndoda kupa umwenza mai vangu wafa muna February wakati mombe dzangu inini dzehumai dzakanga wabvisa kwana sekuru wakanga wakaendesa mombe ana sekuru wanga wakarozva mhai mombe yawo 1978 ndifunge kuti handipani asi mhai wakanga wagara waine bundu pakabuda izvo zvekuti kana ndafa ini mombe dzangu hadzitorwi nehanzvadzi dzangu dzinosara nesu wana wacho isusu takatakuita sekaakubira dzadziripo 16 ana sekuru takawatitorai mombe because chiwano chinodariki chirungu imimi torai pfumai mwana wedu shuwa wakadzitora ana sekuru wakaenda nadzo kwana mutero kwapo shuwa hadzina kuramba dzakatinika dziripo 16 nembudzi dzacho 19 tikatitora wakatora kubva zvaenda shuwa zvaenda musi wekutanga zvakamuka zvisiko kudanga dzaudzoka kumba zvese nembudzi asi ana sekuru wakafunga kuti tisu taenda tikanofurira kabisira tichiwadaidzana sekuru vaimutora hondo yakazotanga pavakati wachigovane kuti uingana yake dzakaramba mombe kutsaukana kuti iwe ndikupe dzako mbiri idzi dzichiramba dzakaita kuti nama kudai so kuti inoenda
kusvikira nhasi wakabva wadzisiya kubva dzadzoka kumba tikutonetsana kana sekuru waitore mondo dzatetewe asi hazvisi saka maona kuti tofanirwa kuziva chiwanhu nei isusu tiri kudare kwedu zvese zvekuti tiri kwedu kuti tinotoziva kuti kana tiri kutaura kukoti kana tiri kutaura panhau dzepfuma kana kuti dzenhaka yemufi estate yemufi totoziva kuti pane zvainonhindika but pane painokana nechii nechiwanhu handimunozvibata zvafanira kuti kana kuri kuestate kunogona kunzi munhu akasiya anyora estate yake kuti inosara nanhina nini but kana takuchiwanhu mai chinojara kuitwa ka unozoona kuti zvaakuenda kodii koningirika kana imimi pamuri kana mambo paari izvo zvaakwanisa kuzviteedza because mambo paari agoni kupa munda wake kupa hanzvadzi kana kuti kupa wadzukuru munozvibata anototi munda ndewechii ndewefemiri yangu ini handazara kumashure saka ndo pamakaniyo zvinoita asi kukoti manje kunoshanda kuti estate ndiyani saka maona tsanganiro yako wataura kuti ndichaona nekufamba kwenguva waridziwe munda wachaita sei sandizvomaita wachaita sei wachabuda asi pane zvino nekuda kwechirungu chinotisungawo wataura kuti vanhu chinodarikwa nei nechirungu Kaponga timbodarisiwa ndaona hangu kuti mamira akaita nyaya hapana nyaya baba ava mama ava vari kuti ndakagara kwe30 years ndichirima pamundaka ndapuhwa naamai vakazvara imini mwanangu mukunda kwauri hakuna nzvimbo yakanaka kusununguka unofarira hako zvekubata pasi uya urime munda ndinawo muchibva marima kwe30 years magara panzvimbo kwe30 years mai ndokuchibva wapfuurawo nedzimwe nzira wachidarika muinawo wakambokuti here mwanangu ndikarara ndisipoba munda uyu unenge uri wako ndo pandinoda kuti tizive badziwa munda uyu unenge uri wako mwanangu ndikarara ndisipoba usazoone munhu anouya kokutorera munda kunze kwangu kana kuti sekuru wako munda ndewako iwe uchazofawo uchiusiyirawo wana wako uri pano ndipindura yangu ndiwo zvaakataura saka ndakati inini mai handizozvikuririba nditi muri kuona kuti munhu wacho ndiri kutoutorerwa imwe muri mupenyu daidzai vanhu vekumba kwenyu mutaure nawo izvo muri kuda kudini zvomuri kuda kutaura mochinyorerana pasi uye kwakaita vana sekuru kana mukavabvunza zviri kunzi vari kufurirana wakatouya ndisipo beni wakataurirana nhau dzaona tete wavo ndakazosvikawo inini nditoudzwawo kuti muzikuru mai wako so ndizvo nyaya dzataura mai wako ndikati hunde inini akanga ataura asi ndakati mai handizozvikuririba saka muri kuona kana peace order yotaka peace order kuti tiuye koripota kunoku mati iyo peace order yomutemo wayo uri pamusoro kunoku kuri pasi isusu kuti tizouyezve kunoku kutoona mundu wacho watototorwa already uri mupeace order asi wakatouya kodimbura uri mupeace order kudaro izvo murunzwa kuti makondiwa 2 asi makondiwa 2 ba munda asi ini ndine hanzvadzi yangu baba zvemugara ini ndine hanzvadzi yangu ini ndofunga kana baba mudondo wanoziva yakapiwa peace order isisi kuziva yakapiwa peace order kuti newana wacho kuti hatimbodi kuti usvike pamba pakaramira haitira kuti irimo pashumba yanga ringanga iri ikataura tete wako waita udaro wapuwa peace order wazodaidzaiso vana sekuru vana vakuya kurumagara vana sekuru kuti tizvaitika vana sekuru tapiwa peace order namai kuti hatichadi kunubhana vachichika takaenda isisu ima peace order zvinoti ngatikwire unyanga kwacho kuna emergency kuti kwenyu muda kuenda ngatiende tete inoita kuti musunukire chi musunukire vana venyavo because awa ndiwana baba imimi mukazofa tichazotambudza isisu vana sekuru tichazotambudza ititora pokangu kumiririrai toti zvipedzei imi tete wana ava ndivo vana baba wenyu saka tete kwamedza straight kende wataura kuti vananga vachisvike pai handichadi kuzeni iswode
zvakatogadzirwa kuti azvigadzirisa nhasi wana kutoita wakutobatana pamwe chete. Ndizvafanira kuti tienda kuhigh court, tienda kupi, tienda kupi. Nyaya inopedzwa nekutaurana nanasekuru nevazukuru wavo. Saka hondo iripo nyaya yekuti inini kuti mutave munokanzurisa peace order kuti muyana because vamakuru mechiti mapedzi asi vana venyu vari mumashure vari munhamo. Saka ndiri kuti izvozvo kuti zvinhu zvive zvinoendekana nekuti tikondiwaira vakomana dimburiranai muti uyu mairi tanga imakanzurisa zvataurwa nepeace order kuti muite sei muwadzana because izvozvo pakadai pachine peace order muri kuita semakara asingaonani. Saka manzwa kuti taura naye moenda kuti kukondi kuti peace order ngatiite sei because mangwana chiripo chichada mai, chiripo chichada baba, chiripo chichada tete, chiripo chichada pachiwanhu chedu chandambotaura chino. Mukazvata wafana vari papa awandi sekuru wawa vari papa ivana sekuru avo musi unoti mafa imi maita chii havakwanisa kupindira panyaya dzacho pasina naruzivo pamusoro ichanganyika. Pane nyaya yandoda kutaurawo. Nyaya dzedu idzi idzi hadzimbotitadzisi kuti nyaya dzambopinda panapa dzichitaurwa dzanasabhuku kana pane chamuri kubvutana kuwirirana kunonetsa. Izvezvizvi uyu akatonzi mira apa pako apa akamira, uyu mira pako pawakamira, tinotofambirana tikatowirirana zvinhu zvikatofamba zvakanaka. Wanasekuru vedu vane minda yavo yakawanda yavanotorimawo. Mama wakapiwa kamunda kavo kavanotorimawo. Iko vakachinda kakunzi kakagurwe futi. Ende kachigurwa daro distance yekubva murwizi. Mota chane mumwe nini mumwe mune almost about ngakoti 20 meters or 30 meters kubva murwizi. Mota chane makatopiwa mama wavo kuziyo rimawo ngekuti ndio kwandati kukupa. Kusada kusanganidza nechi newana wakomana vakatowapira kumacheto kuriver bank. Mumariver bank mekuti rwizi kudhara waitopfuura nemumunda. Uye mutemo handizivi kuti mutemo unoti chii panyaya yekuti mama muridzi wemunda ndiye akafa. Mama ndiye anga ari muridzi wemunda tete avo akauya nawo mumusha akamabvudza atoriwo tete munhu wechikadzi ndiye akauya nemunda uri kubva kwamagosha auya nawo mumusha uyu ndio munda wakugoyiwa uriyo kwamabvudza kudaro chatinoda kuziva ndechekuti unogoyiwa futi uchinzi tete here kana kuti shi kana muri kuti imi munodzokera kwamagosha uchadzoki mangoti wakauya natete futi kubva kwamagosha. Munhu akauya nemunda uyu kubva kusvika munda makwamabvudza uye mumusha makwamabvudza nditete akauya akatotakura tsapo yake yemunda kuuya nayo mumusha mewanhu ngekuti zviri kutaurwa kunzi munda wakabva kwamagosha. Hapana ari kuita nharo kana iwo wacho hawasiita wabva kwamagosha wakauya nemwanasikana. Ngatinzwisisane papa mwanasikana akauya nawo mufi afa uyu awawana munda ngekuti wakabereka mwanakomana. Munda wakauya nemwanasikana. Pamusoro ichangamira ndisandapedza ndinoda kuti ndipedze pano. Nyaya dzedu idzi taigona kudziwirirana tega semhuri tingadai dzakapera. Mukatotarisa ipapa apa so nyaya idzi dzunzi dzakabva kuna sabhuku. Ini tina sabhuku kunyange kuna mambo kuna sabhuku hatina kuya nasabhuku panapa. Changamire auya isusu tinogona kutowirirana tega tega kana pakashaya anopindira pakati. Handizivi kuti mutemo here kuti Changamire kudare raHeadman anouya nezvaakatonga isusu takaramba zvaatonga kuti hazvina kutiitira zvakanaka. Ouya futi nazvo panapa. Saka atonga uko ouya otonga futi panapa. Chatinoita chatinoita yakatoka kwaHeadman handiti wakasema judgment saka isi tinotonga nemajudgment akaiswa naHeadman according nenyaya yacho kuona kuti nyaya iyi yaiswa majudgment naHeadman. Saka nyaya iyi iri kubuda zvakanaka here kana kuti pane pamwe panhu pasina kubuda zvakanaka. Zvabasa redare ramambo saunyama manje raakuongorora matongerwo yakaitwa. Konzi kuti munhu izonzi idzoke futi mudare kusagutsikana kwewanhu
Saka inenge ichida kuonekwa nedare kuti zvakatongwa izvo chaizvo here kana kuti kwete. Judgment redu dai rakanga risiripo taita edu mupurisa wamambo ngaauye ataure nyaya yake zvizere. Judgment redu risusu riri kutitaurira zvakazara zvatakatongwa naChangamire Sanyamaropa vatauya naro kuno kukudare hombe. Asi tiri kuona tina Changamire Sanyamaropa futi ngekuti uyu mutungamiriri wake. Hatizivi kuti ndizvo zvinotaura here mutemo. Turi nzvimbo irengo tsamba yabva kuna sabhuku inobva kuna sabhuku mambo aizo pane tsamba panapa mambo kuna Chifu Saunyama makadii mambo ndinozivisa kuti Kalista Kajokoto ID nhamba dzake dzakaiswa mugari wemaziko village ndinozivawo wachirima muvillage rekwaSereko wenyu ziko George T. Sabhuku avaisa chidhino chake nesiku ichi tsamba inokwanisa kubatsira uyu zvabva kuna Sabhuku ndokunga Sabhuku akapfuura nenyaya yakamboibata-bata. Right. Saka mashoko aSabhuku muri kuwanzwa akaipurisa wayo. Sabhuku uyu ndi Sabhuku ziko. Awa warishiva Sabhuku mavanhu vane masabhuku akasiyana. Unozvibata. Nawi iri kutaurwa neava handizivi kuti mukoti munorambidzwa here kana mukaenda nyanga kunonzi kana munhu ichisu tadari ndatumwa naChangamire inini ndinorambidzwa. Hamurambidzwi basi pamakagara apa. Mirai mujidze. Aiwa. Mirai pamusoro. Isusu vanhu ava vatiuya mudare handiti takavati dzokai zvaari kutaura kuti tinowina natiri tega. Wakati dzokai takati Changamire akatoti dzokai munotaurirane kumba kwenyu munopabata. Tetendai mogarisane nemhuri yenyu avo vanhu veukama wenyu ava. Ini ndagara panapa ndiri pakati handinozvona ndiri kutsanangura maitire takaita nyaya iyi. Handisi kuti munda ndevanhingi asi ndiri kutsanangura matongere takaita. Handisi kuti mambo ngaatonge matongere atakaita maisusu. Munozvibata. Mambo achatonga matongere ake. Asi ndiri kutsanangura maitire takaita nyaya yawa. Musi wataenda kumba kwevanhu ava wakatowirirana. Avo vachichemwa kuti avo vari kutivharira rodi. Tikatofamba bvunzai yavo kuti taisafamba here titoti hatifaniri kuvhara rodi. Munozvibata. Tichitaura zvese ende ndine mapikicha panapa epanhu pacho munopabata andakatotora imba yakatowaka apa tichitovatsanangura kuti aiwa imi migumai uku ava gumai uku chasara cheti kuti magwere kana avo mamodi mosobvisa magwere mopanana mugani wenyu zvakanaka. Saka ndiri kushaya zvakuti pano kuruzii hatina kuzowirirana izvozvo makataura hatina kuwirirana izvo. Hamuna kuwirirana. Takakuudzai vanhu kuti hatina kuwirirana nazvo. Mukati izvozvo isi tinoita zvatinenge totaura. Zvekuti hatina simba pamusoro ndodaichidaro ava vatu vanogara mubhuku masereko ava vari mubhuku mazi hatinoona. Saka munda hamuri kunyatso kubharanzirana kukanira uri mubhuku masereko here kana kuti mubhuku maziko uri masereko. Kupedza nyaya yenyu kapa hapana gakava baba. Inyaya yoda kuti igadziriswe vanhu tiri panzvimbo chaipo chaipo ndokuti gadzise ndoti kaiti tiri kuno inimirai makadarisa tete makapuwa nhaka namai wenyu mukagara naye kwemakumi matatu muchichengeta uyo aitio ndiri mwana wenyu vari kutoko isusu maimatirasira kuti tinoda kutaura nyaya senyaya tiri panzvimbo 1 tichiratidzana pagiraundi ndokuti zvinhu zvedu zviendeke. Tanzwisana pagiraundi chaipo chaipo tobva tasvika tamira buyai kuno ini ndakaguma pano ndikaenda ndikaguma apa uyo akauya akaguma apa. Saka ndo chiposheni chatiri kurwira ichi ndicho chatiri kurwira ndo zvinoita ndoti hatifaniri kuva imbwa takaviga mpini totaura nerwesero kuti aiwa iwoenda undope uyu munda wake aiwa ganurira naye muchatemana maakurwira pasi. Saka hatidi batoda kusvika pagiraundi tikumvisana tati tinoda kusvika pai
Ndo panoti pamuono wakasununguka. Tobva taona kuti pane mahekita mangani, makondiwa mangani amuri kukanira acho. Togadzirisa zvinhu zvazvo ipapo tobva tazvigadzirisa zvibva zvapera. Ndo zvakanaka nokuti panapa tikada kutaura kuti avari kuti ndakapuwa ndikari maoko 30 years tobva tamuti iwe wakagara namai ukabva wapuwa nhaka waakupawo vana vako kuti iyi nhaka yangu asi uri kubvuku rekuuko uchiuya uko. Taita setakanisa. Hatisi kuda kukanisa baizvozvo asi toda kugadzirisa zvinhu kuti zviende negwara racho. Zvakaswatuka saka tikatiri pagiraundi ka ndopatoonesana manje. Pane mahekita mangani tovatamira kunobva tana 12 hectares. Saka pa 12 hectares maida kuita sei apo? Maida kuzoisawo mwana. Chii chinoda kuitika? Aiwa ndapuwa. Tuchitaura manje dai saidiri ipaiwo wadariri inini gumaiwo apa muchindo. Musazojambe. Iwe ukaona pajambwa apa huya. Iwe ukaona pajambwa apa huya. Matopanana mugano ende matowakana hapasina ukana. Apa pane kukana. Uyari kuti munda ndakaupuwa namai. Ndikagara namai 30 years. Funga pamakumi mangani. 30 years. Achimuchengeta. Ndoziva nga usati wapo. Saka tati toda kutaura giraundi tiri pamwe chete. Takatarisana nechinhu. Ndokutopedza kutaura. Nyaya yekutongwa iri kutongwa handiri kushora dareba. Pada kundibata ndipo paya pekuti iwe zvauri mupenyu so ucharima ukazomuka usiripoba ndaingodzoka kwamabvudzi. Hauchagari nhaka yako, mwana wake hauchagari nhaka yamai wavo here. Sekuru pamusoro ichi. Nditi tete nyanga akarohwa. Ndizvo? Haana kumbogarako, pamurume akabva andoenda kochona, bva andoenda, bva uya nevana vaiti. Kuuya kumba kwavo kuuyeyo, kunyamutsapa kumba kwavo, hapasi patombo, kunyafaruku, ndiko kumusha kwavo, kune dzinza ravo. Tete uya umba kudaro, nemukwendi wake. Baba bva andomutambira kuti ngudzinga hanzvadzei. Iri kuti baba murume akaenda bva andochona. Hanzvadzei ndasara ndakadaro handina pekutambira. Baba vangu bva amutora bva amutemera pekuti agare. Bva agara. Kwakungogara kudaro. Baba vangu zosvikira pakutama bva atama. Vakazi tete ini ndaumboenda kubasa ndichadzoka. Sara ine minda yangu iyi. Rimai minda iyi. Bva andosara arurima mai wake. Aizonga bazochengetwa ngemwana wake. Awo bva watomutakura ngengoro kuenda kwabooster. Zikwazi uri muroi, takura mbuya wacho mungoro kuenda naye kwabooster kumashopu mberi. Saka anga asina rugare pambuya iyeyo. Saka uya akazotora mai wake aigara naye harisi dambudziko. Akatoona kuti mai wangu angatofe ngestress. Isusu hatisi kutaura nyaya dzeuroiba muno. Haisiyo dai iriyo nyaya yamawinga taiti handiyo nyaya tiriuda. Tiri kutaura nyaya yemunda apa maakutaura ningokufadza. Hatisi kuda manyaya dzakadai. Tiri kuda nyaya yatiinayo. Ndonhoroondo yatati handimabonga ndichitanga kutaura pano. Ndati inini kurwa chaiwo kwakasarira mombe nembwa nemakudo. Vanhu vane pfungwa 5 munotorana mogadzikana motaurirana. Ini ndakuwa nditadzira apa iwo bvumawo. Shamwari ibva ndakutadzira shuwa ndafunganisa. Saka sori wena rurekero. Sori inopa kuti muyambutsane. Handimona. Hapana dambudziko ba. Alright. Ticharamba tichibvunza tichidi asi mashoko ataurwa namukahuru tisida paground. Taanzwisisa here tese. Nyaya yedu iperere paground. Haina kupera banasi. Yanzi paground. Tanzwisisa here. Topazisa. Tangu mfunzo mshoma. Alright. Mandivumira.
Nitaura. Inini ndandoda kubvunza pakuti dai manzwa patsamba yawewe yanzi inini musazondidzikise kushoterani kumba kuvakomana kupangidza kuti mufi uyu anga anewo daka nawo wanawo musazondiendese kumba kuvakomana ndozvinotaura chitsamba. Saka handizivi kuti muri urionawo sei dare racho. Mai yani yakanaka taverenga tsamba yemufi ikaverengwa panapa, asi tikava tiri kutonga nyaya toda kuti marutivi ese anga akajeka vanhu vasazoitira nedaka mangwana. Saka mukaura tiri kuya pagiraundi ndinobatsirwa ambozwa poindi yambotaurwa namukoma kuti munda wakatouya natete uchiuya mumusha mavo tete akabvako akabva nemunda wake avo achizoutambira. Saka ava vakuchitora munda uya nhasi kuti wawavo pakanyatsojeka here tikamboda kuti tipatarise kumashure kwakatangira nyaya dzemunda panokodzera here nekuti munda wanga wagara usiri wenyuka wanga wagara wakatouyawo mumusha menyu. Saka kana machiutora tete waya vakuru vekufa waya vari kuti munda wangu inini wandakauya nawo ndaakuchipa mwana wangu uyu ndiye anofanira kusara nemunda iwoyo. Ndo zvakaitika zveshure munda uyu wasara inini maakuchikurema kuti munda iwoyo ngauchiuye asi tokutangisisa hauna kutangira mumusha menyu baba wakatobva kwawakabva. Ndo pandikuona kunga pasiri kunyatsojeka kuda kuti tikajekeseka. taurai Haitifunga tikataura soko tinokodzwa mashure bijana hedu. Inini kana pandakataura mudare kwa Changamisa Nyamaropa. Inini ndandakura. Zvinezvi ndandaudzwa ziya zvandiri kuita. Ndandati mukomana ndini anga ndiri mukomana muhope pamusha pedu pese. Chakaita ngechekuti mbuya Magudza akataura nhoroondo yekupiwa munda kwaakaita nehanzvadzi yake. Mbuya wakati inini hanzvadzi yangu pakatanga irrigation yekuNyamaropa payakatanga. Vanhu vazhinji vari munzvimbo kana dai kuti kamuka irrigation nzvimbo vanhu vanotiziva umhare takuenda kune mvura. Saka hanzvadzi yabuya yakaibva kuti tete tati kutama kuenda kuNyamaropa kuirrigation asi minda yatichadzokesi kuti hatichapedu sabhukuba tete mati muriposo because tete pakauya akatsvagawo stand yake kare kare vanonga vasavawanda pekuzvigarirawo nemhuri yake mbatsvaga togara nemhuri yake tete vanova pastand patingoti nhasi ngepiri kwamabvudzi haisi stand yekamagosha inewo stand yekamagosha yakazara ina uzukuru vari kutombo isi vakatsvaga stand yedu. Saka tagara pedu paya paisusu nyaya yakaitika ngeyekuti mbuya akatsanangura kuti hanzvadzi payakatama tete tati kuenda hedu kwaita mvura kurrigation kunokui kungonesa hakuna mvura. Minda tikapa maoko masabhuku inozonetsa hamuzoipiba ingopiwa nyapena ingopiwa nhando tete netaita fini kuti sabhuku aita zvaanoda anenge ungopa vanhu dini vaanoda. Saka imi mvaimatwaimende tekoshaisa maoko masabhuku kuna sabhuku kirerezi yabadzi wakabva kuti minda yedu iye tatasiyeye musachatoreti toidwa tatomba yedu iye newazukuru Justin baba wangu Justin inini ndiwo wanosara mukoma baba wangu Christopher ndiwo wanosara nechi tapa wazukuru minda isu taenda kuNyamaropa kune mvura tatopa tete yedu maoko make. Sabhuku kuseko kakuzoti minda maoko mekwani ndokwamabvudza kuti tipaburitsa hedu pamwe ngekuti ndikatadzawo pataura mubvunzo wamabvunza pamwe hamuzoya zvinhu zvakafamba sei banhoroondo yekumberi yacho. Pamusoro kana zviri kutsanangurika zvakanaka zvekuti hanzvadzi yakapa hanzvadzi yayo munda kuti tete oye munda musare nebhenefiti anewazukuru. Taakuenda pekunonangana kuti kana akapa mwana musikana wake nhaka haibvumirwi here kana kuti mwana musikana hana nhaka. Tipinde pekuti mwana musikana kana asina nhaka vatobva taziva kuti iwo ndo wakawana nhaka ngekuti wanga uri wana wakomana. Nekuti nhaka iyi akutsanangura ega kuti nhaka ishuwa mbuya akatsanangura kuti nhaka iyi ndakaiwana sei ndakapiwa ngehanzvadzi yangu kunzi sarai oine nhaka iyi musare muchisevha nhaka iyi nevazukuru wana wake. Saka chipatsanura dare kuti mwana musikana hana nhaka kana kuti mwana musikana ane nhaka patsanura ipapa tisingawerengi mwana musikana ane nhaka yakanaka asi kana puwa nhaka yake ani musha mangu nemachibisa ini musha mangu ini apa puwa tete nhaka yake ini musha munenge musina wanayo munenge muna wanaka
Akarabatsira nhaka yese pachibisa kuita yatete. Kwete, haisi nhaka yese. Ndosaka tatotora kuti minda iyi yakatoganwa. Minda yavo itorinywa. Wane yawa. Tanga mire, ziya ikaswera nayo. Ikaswera nayo, ziya ingaiti. Minda mambo, nditaura. Ndokuti yaita sei? But nyaya pachine tete avo vakapiwa minda nehandadzi yayo vakatoudza kuti tapiwa minda natete iyi nehandadzi kuti asi ndipana nechi newazukuru varusara saka icheni ika iri kuenda icheni iri kuenda varongopana sematangiro zvakatanga kutobva zvikundoenda varundopanana varundaro avo yapiwa namai vake zvindofamba zvakandara saka vanofanira kungogarisana nekungoonesana imimi munofanira kuzvigamuchira ngekuti uyu akatozopiwa namai imimi mukapiwa wachitika mukana makadimburwawo zvoti iwe rimapa uyaenzo iwe chibva wasara neyangu iyi angondorima iye kana azorara asipoba uyu angondosiyirawo wana wake waberekwa tisarai panapa ndopenyu mambo watonga ndizvo hatirambi tidzoka panyama panzvimbo imwe chete. Mambo vati ndinouya kupi kaground kuzonozadzikisa zviro zvani zvenyu, asi munongoziva kuti mambo havafambi chii mahara, ndizvo kune mari inodikana dzavanobhadhira dzokuti obva kuenza sei muri kuti muri kunharaunda yenyu. Saka muchisimuka ipapo kuna mharongano mogadziva mari yefiyo yamambo ouya kunzvimbo kwenyu okubatsirai muri pai paground. Ini zvoita zvakanaka ndokumbirawo kuti mutendere kuti mambo watonga kuti vari kuuya paground musingamboona vamwe ndizvo.